Oh, no, otevedzera solo. Yeah. Iri boom. Don't worry. Solo wepanaiza boom ya. Yeah, solo wepanaiza boom na ridiculous. Solo ndinofarira singaita. I feel like ari underrated in face here. Saka chimbotibvurira solo team. Mukudia kuti nimeterese solo. Tinotombotevera voice raSolo. Saka todangoziva kuti imimi vanhu inoinza boom mese munogara kuchitungwiza here. Inini ndigari ikoko. Zvinoitika kuti ndigari kunotene. Iwe unogara kupi? Ndogara kunotene. Titoriwo mafishibonga zvedu. Neiwe Ukapinda nemo shamwari. asi solo here Aiwa, kaine. Ukone zvinoitika menje ndezvekudesho. Ndinototi kuma10 ndonzoziva kuti tanga kuzokuma 10 koko. Ndobva ndototenga kadhata ko 30 cents. Ndotouya palive kuti ndingokupa something. Alright, nhasi mama wazondisimbisa solo. Nesi ndotozitori ndikati ndikuda kutomusimbisa yendisame. Abutsi nendichitozi lezino kaferira kachongoka nonzi ruzhowa kaneta kundibata nozi. Ndakana uchinokorwa tsoka kaiwana mumziya yamunomboita naye noroya. Wakapabuda mushe here. Ndidokokonyepera esi yoyo unokumira mushe. Anonzani? Ndi memesi yoyo. Mune ukamera. Kani unooneko mudunhu kane tichigare chinenge takangoisangane. Saka kopa beba pasolo nebebere. Ini zvongo handina haranga ini ndotoda zvongu zohwawa anokatowana. wezverai makulayo Woku ndokwangu kumabeba una pressure. Aiwa kumabhebhe nditorina zvongo ndataokuhwahwako ndikonyeperesha mari. Saka unomwachi unofarira mwachi padoro favorite yako ichi.